But no, our constitution is quite clear to say any term limit cannot change without a referendum. Ipapo ndo pari clear. Saka hapana vese zvavo chero vachitaura vapokana hapana chavambotaura chinobatika chinoenderana neconstitution yacho. So ndo mistake iri kuitika, they have become the interpreters of the constitution instead yekumirira kuti iinterpretwe neconstitutional court kuti inointerpretwa yakadai yakadai. Ivo ndo vakuuya neavo vakuzama kungospina. That art of spinning ndofunga vakanga vakatemba nayo, ndofunga ndo yakaita kuti vanhu haya vana Jonathan Moyo vanani kuti tichaspina tigoavoida zvakati, but pane zvimwe zvinhu zvisingaavoidiki no matter what reason yaunoda kuita kana kuita sei. Because zvinhu zvacho zvokuti maelections ari toxic and so forth, ari toxic nekuti muri kumaita toxic, but tinogona kuti asaite toxic kana dance according to the law tese, tikaita proper independent zek vanoziva zvinofanirwa kuitiwa, but they don't want to do that. Saka apa confusion yavanenge vachitaura I think yatongove pachena kuti chero vakachinja result yacho munhu wacho anobenefita anenge asiri legitimate because auya illegitimate process, meaning that illegitimate munangagwa unenge wakura after 2028 kuti ndeta kutaura kuti akariga akachinja constitution zvisiriko, and that one then ndo panenge pava kuda kutoti atakwe left right and center kuti wherever stand as a president. Those questions should be coming from whoever who is a journalist or whoever, kuti kwewewe wakangochinja constitution ukazviti president hauna kuelectwa hauna kuita sei, uchaita rini, uchabva rini ipapo, because you are illegitimate. Chero akada kudiscussa anything chiri viable papada kuti audzwe izvozvo kuti ndo zvaari. So apa pakatongonaka pakadaro kuti ivo vega vanofanirwa kungozvionera vana mangwana kuti chero tikachinja chinhu ichi, tikatraya kuchichinja chinhu ichi hatichachinjiki, better tidzokere back to square one, maybe zvingatovabetsere. Vanenge vasina kusarenda, but vanenge vatoita mahero vese. Naye Mnangagwa anenge atove hero chaiyo kuti hai ndaramba handisi kuda kuti zvichinjwe chirudzi ikoko, noti nekuti haasi kuda, but nekuti hazvichinjiki nenzira dzavari kuda nedzavari kufunga kuti zvinogona kuita kuchinjika. Tongopedza takadaro. Handatenda angojezi because hakupaniki iripo zvayo, because zviri kuvaona vese mumastreet kuti vari kupanika zvayo kudaro. Maaction iwayo ari kuitiwa kudiscussa kwateti tongoita ikoko tunotoita kuti vapanike zvacho zvokuti saka ngavaramba vakadaro, ngatirambe takangoisa moto iwoyo kungoti haiwa maoption aripo akawanda, ende haagumi nekuti vahwina, anotoguma beyond paanoitanga iyoyo day one kuti taita kutaura kuti haiwa wakapinda nezvisipo. Takatomirira kuti ti-electe umwe president, apa hatizombotauri umwe opposition, taita kutaura kuti takatomirira kuti Chiwenga atore, kuda kutomurwadzisa, kuda kuunza confusion mukempi yavo. Saka ende navo tione, ndateta ango Jesu.